the word. We are privileged to have two pastors in one assembly. We just want to acknowledge the presence of our evangelist, Pastor Evangelist Patricia Tivafukidze. Ladies and gentlemen, we can even give a standing ovation. The anointing you do not respect will never work for you. The anointing that you submit to will always work for you. Hallelujah. You see, that's why the Bible says, Aninani akamchira the prophet in the name of that prophet. Akakotewa na mukove with that prophet. Hallelujah. So, Tolamboremekeza Evangelist Patricia Tivafukidze. Don't tell everybody this time Satani washamka lumnyaka. This woman is raining havoc in the territory of the devil, both on social media and both in physical sitting services. She has been out and about in Zimbabwe and beyond. I was privileged to go and preach in Mozambique because I was actually escorting her. I was accompanying her to Mozambique. I'm proud to be married to you. And tell you what, if I were given another chance, I would marry you again. I would propose to you again and again and again. Maybe I was going to marry earlier. I got married at 33. Maybe there's one already 18 in this shop Tangirwa. That's why I find my hour. I don't check it around this way. I'm stress free. The Bible says someone did not deal money. Right, that's what funny. So today, the title of my message today is Speak the Word. Look at your neighbor. It's a neighbor. Speak the Word. And then when you speak a word, do you speak the cannot change a complexion your sentence. Cannot change a status yako. Take the lady. Korea will punctuate from other ladies. Take the lady. Tutaura. Cannot particularize. Cannot punctuate. Cannot nanganura. We are saying speak the word. Kutaura kuno chandaka familia chimbo kusakalorino ndakauya na te wako ngento bajishona ngalizimba mwari kuvirika ndakatouya na te wako. Look at your neighbor. It's a neighbor. It's a these pastors wakauya na te wako. Iye anotenda that takauya na te we marriage yedu ya marriage patakauya na te ndoda kutaura pano nevakadzi vevanhu pano kana umarukadzi vemunhu takauya na te anokurelocata kubva pakuvakadzi vemunhu pakuva mudzimai wemunhu. And the word mudzimai is a compound of two words. Vara rinoti mudzi nerinoti mai. Kureva kuti mudzimai kureva mudzi plus mai. Kureva kuti ndimai vane mudzi. Saka nhasi ndinenge dzati kako kakatamurwa mudzi word. How many of you are excited in this service? It's a neighbor. I don't know about you, but this is my service. This is my service. This is my day. Wampa high five.
speak the word. Kana kuti taura shoko. Shona zvairi limited. Taura iro shoko. Speak the. Ndikuzama kufita kathi kacho. Tola kuti munhu abve pano azarura muromo wake ataura something. Come on. Jobho anonzi shamwari dzake nhatu vana Elifazi vaiuya vachitaura mashoko akawanda wanda. Jobho achitambura ivo vachitaura manzwi avanoda. And iye Jobho akanyarara. But iye Jobho uyu anozonzi naMwari pa chapter 28 verse 10 anozonzi you shall also speak a word and it shall come to pass. Ndauya service ino kuti munhu asaramba akanyarara. Varoi vako vakataura vakanyarara. Vavengi vako vakaganza vakanyarara. Vamwe varoi vakaganza vari kumakuva. Ndamirawo pachikuva pano. Ndoda kukupa authority nepower. I want to activate you. I want to energize you so that you will open up your mouth and make a decree and it shall come to pass. I want you to make a decree about your children. Come on. Ndoda kuti utaure inzwi pamusoro pevana vako. Uti inini handina kuzara matofo. Uti inini handina kuzara vanoenda nemutoriro. Uti inini ndakazara machampions. Uti inini ndakazara mainjinia nemadoctors. Uti inini vangu vanoenda kure. Vangu vanodarika pakagumira nedzidza rese. Itatava kutanga dzidza nyuwani kuburikidza nevana vangu. I want you to speak the word. Hallelujah. Ndoda kufara newana arova maoko because dzimwe foni zvipudzi zvinononoka kubata network. But chandinoziva ndechekuti dzimwe dzenguva network inozara. Especially kana muchigara padhuze nebooster racho. Munonganga nezvipudzi zvapfatukirawo network. Yorova ma5 bar. Ndine chokwadi service ichinopera ndinenge ndarova ma5 bar. Because nasi you are going to speak the word. Hallelujah. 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 Iwe vamwe venu muri kushungurudzika nokuda kwezvakataurwa. Vanoenda kun'anga pavanondogadzira chidhori chematende. Opiwa nen'anga chidhori chemucheka. Achipiwa anopiwa netsono hombe. Asi asati anzibaya anonzi unofanirwa kubaya uchitaura manzwi aunoda kuti aitike kuna Modina. Paanotaura about Sostina, paanotaura about Chipo, paanotaura pamusoro panhamo inesu, paanotaura manzwi pamusoro paShadrach. Shadrach hapo pane chidhori, asi chidhori ichocho manzwi anotaurwa achibaya tsono. Iye ari kwamutombo kun'anga anoshanda nokuti manzwi aya aactivatwa neshoko rabuda mumuromo memunhu. Zvino nhasi taiziva formula yacho. Hausi kuzonyararawo iwewe. Indeed for that. Toda kuti word for word. Ngataura ari kwamutombo kuti haubudiriri. Iwe uri kuno woti ndinobudirira. Ngati hakuna kwaunoenda. Iwe woti get away ndinoenda kure. Nezita raJesu wandinonamata. Are you here? How many of you are activated? How many of you are motivated to speak the word? We are going to make prophetic utterances concerning our destinies in the mighty name of Jesus. That's why you are going to say things which you never knew you could say. Is a neighbor? He is talking about you. Neighbor? He is talking about me. He is talking about me. And he is talking to me.
Jesus. You know what? I feel like preaching today. I feel like preaching. Lord, help me. Now the word of God says in Hebrews chapter 4 verse 12. For the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword. Shoko ra Mwari riri kunzi ipenyu, really active. Hallelujah. Riri kunzi, it's living, it's alive, and the word is active. And the word is sharper than any two-edged sword. Now that brings me to the book of John. Now John says, in the beginning was the word. Anamti a word. Rakasiyana ne mamwe ese. Iri ranoda mutaure nasi. Rakasiyana ne renganga. Rakasiyana ne remanjuzu. Ranoda mutaure nasi. Rakasiyana ne rateteva ako. Rakasiyana na vese. Vanuku reverera kunganga. Nozava vakaipasterei pampacho muntu uri kuvabatsira vari kumusha vanotora mari yako nezvese zvavavaka votora zvimwe zvacho ezesemple zvorepresenta iwewe votoreverera manzwi pamusoro pezvinhu zvako iwewe. But nhasi that nonsense comes to an end. It stops now. Look at your neighbor and neighbor. This nonsense must stop, as in now. Now the word of God is living, which means the word of God is more powerful than any other words that were spoken under the sun. Shoko ra Mwari rine simba kudarika manzwi ose akahwereketwa kana akarepwa nevanhu pasi pezuva. Amazwi wonke awakhulunywayo lapha emhlabeni akala mandla ilizwi elilodwa likaThixo lilamandla ukudlula wonke. I like it because some of you did not hear what I say, but I bet you the devil and his demons and his messengers are hearing what I'm saying. Really sharply. Little Peter, which means any side randa wafer, rino gonna check cancer. Any side randa wafer, come on, rino gonna check arthritis. Any side randa wafer, rino check stones. Any side randa wafer, rino check fibroids. Come on, any side of the sword, randa wafer, rino gonna kucheka zvikwambo, rino gonna kucheka zvidhofa, zvitsinga, rino cheka miposo, rino cheka manzwi nen'anga dzacho. Let me tell you something. Some of you are heading in the wrong direction because people say something about your life. And today I've come to awaken you to the reality that you can also speak a word against words that were spoken. Unaona taura romanzwi kana vakapopota ndoda kana ukupopota kana vakateterera ndoda kana wokuteterera kana vakareverera ndoda kana wokuvarevera. You can reverse whatever was spoken. All you need to do is to open that mouth and speak the word. Let me tell you something. A closed mouth is a shut destiny. A shut mouth is a closed destiny. If you want to open up the route to your destiny, you open your mouth. Zarura muromo wako taura. Everyone knows that actions speak louder than words, but words can promote action.
words can promote action. Manzwi ndo anokonzera ma-action mazhinji. Action speak louder than words. Kuwana ndatokurowa ndatanga ndasenda manifesto. Ndokudza kuti takukurowa. Ndapedza ndokumhara. Kuratidza kuti zvandaita izvi zvabhekewa nemanifesto yangu. Shumbakadzi ichivambuka rwizi haitangi yanguvambuka. Inotanga yamira kumucheto. Isati yamira yoti pairi kuomba iri kuzivisa makarwe in the river kuti the king of the jungle is crossing. Come on. I want you to open your mouth and roar like a lioness and tell the freaking devil and his freaking sicknesses that we are passing through. We are crossing the battle line. We are crossing the boundary. We are going beyond your limitation. Tabuambuka bawakati atiwambuke. Uchimtaula Satan usati waita step number 1. Kuti tapida. Usati waita kumsika wako tapida. Nasi usually notanga viki roar like a lion before you go kubasa kwako. Are you here? How many of you feel motivated? Very soon I'm going to give you an opportunity to speak a word. Don't know what kind of manje. Uruguzo taura yo itanaiba. Nas. Uruguzo popota. Kana vale amai itanaiba. Muruguzo popota maisoro. Today. Imemoni ya ngoro murora. Pambabeba. Imbaba mto uya ichitoja. Pisi yenyama yorupakura yasumudza yadzoka. Nechikiti chichitamira masadza rate zvara madheka yavo. Vachina vakiti vaibva matotora musadero. Imbwa havasi pamunini vako. Come on. If you get married, mufamily yevanhu hausi married kuzvipfuwo zveko. My goodness. Imbwa inozopfutsati. Muroora kana uchigona mchikika. Imbwa ipe ketato keri. Ipe maikeri. Idishe zvimakeri washa. Wapedza. Wondo vasefa wakapfugama. Humility is not docility. Kuzviniripisa hakusi kupusa. Ukaremekedzwa imbwa dzavo kunonzi kupusa. But ukaishauta imbwa inongonzwa one language first. And we've come to address the devil. Kwandiri anogara pasi petsoka dzangu. Akandikadzika muwheelchair kombo yakareba. Iye zvinoda akuzvifambira ndaakutodhanza. Akambonditsveta armsling. Iko zvino ndinotojaula ndinofara. Saka ndoda kumunyorera tsamba anogara apa. But newewo kunamata kwako usangopora. Satani alimbodza ndikubatsira. Pane zvimwe zvinoda dhutu andikani. Pane zvimwe zvinoda gangara. Pane zvimwe zvinoda muchokoto. Pane zvimwe zvinoda musindo. Pane zvimwe zvinoda ruzha. Pane zvimwe zvinoda jambanja. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffereth violence, and the violent shall take it by force. Pane pasingadi ma negotiations. Pane panoda kuti unotongo bhipa. Pane panoda kuti bhipi ngaikwire pano. Pane panoda kusapfava. Pane panoda radicalism. Kuti arwara ari pamutoko ini ndiri pano. Ndinoti nemavanga ake takaporeswa. Mwana wangu chipo apora izvozvi. Prayer inoenda ku-UK. Prayer inoenda ku-Malawi. Prayer is an activation of the word. But no matter where it is, the way activate shoko. Alright, good ndisakurasa. Shoko ramariri muzvikamu zviviri. Chikamu chandakabata ichi
ichi chinonzi the logos kana kuti the logos. Rekaitaura mune vanokasira kutenzwisisa uko. Ameni vari koko. Mondidakirawo kana. Nokuti ava vanhu vabvisirwa confusion. Kune chikamu chinonzi the logos kana the logos. Logos is the written word as was written and inspired by the power of the Holy Ghost. Saka irori logos racho rakanyorwa rine power. Asi power iri mumunhu andigoni kuita unlock kana kuita realize as long as it remains the logos. But when it comes number 2 cheshoko romari chatinofarira chinonzi the rema kana kuti the rematitis. My goodness. Chinonzi the rema manje. It is the logos that has been downloaded and activated into speech. Could I put the rematitis is the spoken word? Could I put the tolos logos? No, but now she activated through my speech. Hey, but I'm in the manga. I can't take a police on Isaiah. Apaku shantiri as long as parimumu. Tabuna utora Jesu abude umu. Hey, ndimuvenda nisena upenyu wangu. Vekare ashina kuvabatsira nokuti havana kugona kuvhenganisa shoko nokutenda. Tona kuti tiri tore iri rimbofamba kubasa kwangu. My goodness. Tona kuti tiri tore rimbofamba kumba kwangu. My way. Mwedzi watakupinda unonzi nyamafufu mwedzi wemhepo inofufuta. But nyamafufu izita rakatumidzwa navanhu. Asi zita irori rine power. Mwedzi wemakuva vanongova makuva vachitaura mazita evamwe vanhu. But musemu mwedzi unonzi nyamafufu ndauya nemhepo yomweya mutsvene. Ndauya the power, the wind of the Holy Ghost. Jesus. Pana upane. Neighbor. Are you here? You may think November. Men will just wait, they don't know. And they will make babies, they don't even know my date kutwakasha wariri. Munopusa maenda message patana nemwana. One day vakanitaza vachiona kukwara. Fesi yangu yakangwara. Baba, mwana akaberekwa tipei date of birth yemwana. Date of birth yemwana. 17 July. Baba ati irondere. Ndobva vanhu vazorescue. Dzimwe dzenguva kungwara hakusi pafesi. Vavengi vako vaifunga kuti vakangwara. Kune kungwara ngwanduka. Poita kungwarira paduri sehuko. But dzimwe dzenguva uchenjeri hautauri. Uchenjeri unofunga fesi yakapusa. Vachafunga kuti wakapusa iwe vasingazivi kuti wabva kuservice yamudhara wako akakutaurira kuti you have power to open your mouth and activate the word. You speak the word. Listen to this. Takataka November. Naima mosizile kuti mwezi wa November unonza udororwe auchata. Iwe ndakandorora nemadine mutsinto. Ndazisa hafu imali yanga nayo ndakatengerwa muchato nokuti takati no tasvika halfway. Mazana wakagadzirira. Ndikati kumunyaya tasvika halfway ingotikumbirirai muchato. Tasvika halfway vaenda. Zvikanzi tokumbirawo muchato zvikanzi nezvamaita izvakwasha muchato ungakona. Timudanai vamwe vomuri havamuzivi. Timuone mukwasha wedu chiso to chiso because basa rabatwa muchato takupai. Ndobva auya zvikanzi kwanzi chiuyai mudye basa mabata uye mukwazisane nevamwe. Ndikati sorry munyai dzokerai tiri pahalf town. Hatiri mabrother anova kungoshikimanda nepanoda keshi. Ivo brother ngavazunungukevo. Pane chatrenda chanetsa chakaparidzwa nayours truly Evangelist Patricia. Chinoti kana zvechikoro zvakaramba chandisasa
kuchiisirwa mukonde wesadza, sadza kuvakomana, vakomana vanoita sei? Tsvaga zvokuita. Nyange wakamirira kuenda kukoleji, iwe rima muriwo pamba utengese. Iwe unoshasha unotengesa, inotengesa huku kana apa iwe uri huku. Mukomana wana chekuita. Warati ndakachata mwezi wanofe, ndakarora ndikachata mwezi wa November. Unonzi mune mashura. Vanhu vakautumidza, munozviziva kuchati mune November. Andivana vakoma matetsi wayo. Pateni wati ndora takapirwa. Kureva takachata pavaiti pakaipa. Panonzi navanhu havachati ndo patakachata. Ndosaka toona tinoita zvisingaitwi. Muupenyu hwedu mese imimi zvikada muna mupasitwa nevanhu 2 vakaotera. Ndava tinopinda pasingapindiki. Tinoita zvisingaitiki. Takachata pasingachati vanhu. Ndichitasaona nhamba yevana vacho 1 2 5. Chero iye mwana achidzidziswa kuverenga naticha. Ita 1 1 2 3 3 5. Munomurova mane. Ndokuti vatiri kufamba vamwe vachatirova. Vakatangira kurova vachatirova because hatigoni kuverenga tiri matofa. Kungotanga nemwana 1 kwakuti seti yematwins tapa 3. Kwakuti imwe seti futi tapa 5. Ishura dai. Vana 5 mimba 3. Vakati dena ndevakatipa date remuna November. Ndoda kutaura Satani achida kuita set up. Mwari vanoita make up. Satani achifunga kuti ari kukumoka. Denga rinenge richitokumeka. Vamwe vachifunga kuti vakumaka. Denga rinotokumeka nyaya dzako. Iwe vanokusumidzira kumunana wako. Kukavira data mumvura kuriyambudza. Unoribana richikuti mumvura. Woriona ramhiri rakutojabula. Iwe uchifunga kuti rinozvapuka nomunyaka. Mwezi wa November une manzwi akataurwa. Iwo ugadzwa takupindawo. Unonzi mwedzi wamakuva. NemaKristu anongwarira makuva. Kutoziva ndo mwedzi wedu ndo mwedzi. Munozara kumusha. Muchienda unogadzira makuva evanhu vakafa nenzara. Matadza kuvapa mari. Nani kufamily kwenye hakuna here vana vakadaro. Mwana wokuti shuwa ndiye anongwara. Polisi yangu ine zvese. Of course yake polisi unenge akatora yakati ine zvese. Mopedzisira matenderana kuti akatotora yaito yake. Asi baba haana kana kuvachengeta. I'm saying this and I know some of my relatives are watching this. Baba vakashayika. Mafuneral police avanga vakarejistwa pari anga akawanda stereki. Asi pataiva rapisa nekuvachengeta taiva vashoma stereki. Pakugadzira guva ravo vanhu vanoda kuti munhu wese ngaapinde. Pakuvachengeta vanochengetwa nemunhu one. Now I want this to sink in. I want this to sink in. Romano Elon Musk atenga Twitter aita rename yakuti X. But achinoiloncha akatora sink akapinda akaibata akati let this sink in. Achudza vanhu ndaitenga ngazvisinke kumusoro menyu. Apinda akona chisink chake. Nenoondoda kupinda ndakabatawo sink yangu let this sink in. Chengeta vabereki vako. Unondikumbukira andina kuti ndipe mari yako ndiri ndofanirwa kuidya but ndikuti chengeta vabereki vako first. Andenzeke ndikasanga mari yako ndoziva kuti achengete vabereki mari rambai makamudzivisa Jesus ngaisauya kumwe. Kune matsotsi
but Satan achifunga kuti apedza newe. Ndoda kutaura zvaunofanirwa kuita nhasi. Rub it in the face of the devil. Womuudza kuti I'm not a victim, I'm a victor. I'm an overcomer. Womuudza Satan, do you think you are done with me? Hausati wapedza Satan. Ndiri kuuya. Womuudza kuti Satan, tiri padouble fight. Fight yakona Satan ngaitangira pawamuonera. Munga mutoilet takubatana kola. Hautambi nembavha yakakubiwa ukaiona face. Musi wekubatwa nemapurisa. Ndakanangirwa munhu akasvika achitozenga rembama achijamba ofisa vacho vari kushaya vakabata achitolenda ndau yake mbama akati asi acharova naofisa yekudzidza kokwenyu ndibatsirewo jambavo zvitaure kumbama. Open your mouth, say something about your situation. Unofunga kuti ukataura the word uchitadza kana kukuza vhangeri. Wakati munhu wangu wakaita kuti munhu kwaye asi kuti papana usindorara. Ndonyarara sei? Ini ndasikazide. Ndonyarara sei? Vana vangu vachitaurirwa manzwi nevari kumakuva. Ndonyarara sei? Marriage yangu inovava nokuti pane vakaipopotera. Ndonyarara sei? Bartimaeus anonzi nyarara. Asati ndonyarara sei? Ndiri rombe, ndiri bofu. Ndonyarara sei ndiri padouble tragedy. Andinyarari. Fola usanyarara. Open your mouth. Make a declaration. Speak the word. Ndakabira panzvimbo tsvene pano. I'm making a declaration. Apa papera apa. In case you didn't notice, Pawashika, there are a lot of changes up there. Pane zviri kutoitika so. Pane men at work apa. Ichi chapera ichi. Pane vasina maziso vari kutarisa vari kuona chiri zvachari. Pava vakabhenda vatwasanuka apa. Zvazvakamisa taunofurira mberi. Material zhinji yekupedzisa iripo apa. Shoma yacho uchandipa iwe. Ende tatopa pizza. Fola hausi mudiki kwazvo. Mwari haiti mistake kukupa 2 pastors for 1. Kora kuti uchafamba double speed. Uchafamba double lane. Speed yetiri kufamba nayo mabasa raMwari ndiyo speed yatinofamba nayo nemuupenyu hwako nekubasa kwako nepautano hwako. Manakira akaita maruva ari pano ndo manakira achaita marriage yako. Jesus. Uchabluma. Mai wendi rudzwa mazi muchato. Step yangu ndeya dedi vemuchati. Ndine vanasikana pano vari kuzochata. Ndine vanakomana pano vari kuzochata. Satani anoshandisa manzwi neni ndakutaura manzwi. Ndiri kushandisa michato yemhando. My goodness. Vakarambwa vese uri kuzopfigwa negamura. Vakarambwa vese uri kuzopfimba. This time hazvikoni. Why nekuti ndataura manzwi? Uye usatamba nemanzwi udza neighbor kuti usapikisa baba vemunhu. Baba vemunhu ndonopa munhu kana achiwa usapikisa baba vemunhu. Kana vataura hakuna mumwe anozotaura futi. Vanenge vatopedza hakuna anodediketa futi mwanasikana. Ndoda kutaura chechi. Manzwi andiri kutaura aya ari munogosi. Uye nokuti ndamataura yavarema. The church is married to Christ. And because Christ has spoken, the husband has spoken. Dedi vataura, and it's settled. Kumba kwedu kana ndataura inini. Chero vana vese vakati chii manda vanongoti dedi vataura. Chero vataura Nathan tafadzwa ndi prefect kuchikoro kwake kuti kumba vanomuti iwe tafadzwa.
Hauna kuzosha taurwa nadhedhi here. Toda kuti taurire Satani nemadhimoni ake nengu wakapopota nevaroi vako. Hamuna here kunzwa voice radhedhi. Dhedhi vataura. But no weapon skillfully manufactured against my life shall prosper. Kurayamne Satani shanda over time in your garrison. Gadzira weapon yaunoda, but it will not prosper. Shoko raMwari riri sharper than a two-edged sword. Rinogona chete kuti put into action. Come on, grab your sword of the word. Shoko raMwari munondo. Panombidzo kurwa nadzo tinotora munondo weshoko. Vhomora munondo mumuhara. Don't die like a soldier with your sword. Uri mumuhara. Come on, pull out that sword. Wave that sword towards the enemy. Any direction inocheka. Are you here? By faith we understand that the universe was formed by the word of God. Shoko rimwe chete rakasika zvinhu zvese. Johana anoti futi kunze kwake hakuna chimwe chete chakasikwa. Iye shoko. Iye shoko akanzi ndi kuratidza kuti munhu kawo. Iye shoko wacho iye akasika zvinhu zvese. Pari kunzi tinonzwisisa kuti nokutenda zvinhu zvese zvatinoona, the universe was created by the word of God, so that zvatinoona hazvina kusikwa nezvinoonekwa. Come on. Zvikada handina chinoonekwa, I have nothing to show for it, but I've got the word in my heart. And when the word in my heart from the Bible lands onto my tongue, ndopanzi rurimi rune simba, rune power over life and death. Shoko randatora muBhaibheri ndikarichota mumwoyo ndikarigadzika parurimi, usandidherera. We want to move the word from the Bible. Tiri chete patongue yako iyoyo. Ita neighbor, your tongue is powerful. Iro rakasika zvinhu zvose rinogona kutanga kutosika futi. Kana rakambosika, kureva kuti rine power yekusika. Izvezvi ndoda kuti risike joy mumarriage yako. You are married, but marriage yako unenge uri mubaraki, unenge uri muarmy. Now tina varume vasina kana professional wisdom. Asi kana ari kubasa ndimakanika, kana wakumba mukadzi haisi mota yakafa, mukadzi haasi gearbox, mukadzi haasi spana, vana havasi mashoko emota, vana havasi mapati emota yafa anomukandwa gunduru. Iva neprofessional wisdom inokuudza kuti ndiri makanika asi kana ndakumba ndiri dhani. Saka munofunga kuti ndiri kumba inini ndiri kuna Patricia, munofunga kuti ndiri pastor kadakumba ndiri sweetheart ndiri hani ndiri dhani. Madhimoni tinorova, but mukadzi anodiwa. Kana uri mupurisa, mukadzi haisi suspect. Kana uri mupurisa, vana havasi masuspect. Mwana haisi prisoner. Kuita seuchati chale baba tango holding court one. Zvosara kubasa izvi. Takumba iwawo darling. Usapinda mumarriage nechipurisa. Marriage haidi njema, inoda rudo. Marriage haidi njema, haidi mahandcuffs. Inoda ma-red roses. Inoda ma-chocolate pasipepilo. Mukadzi havo wine mpama. Anorohwa nesurprise. Mukadzi anoblindfoldiwa ari kubasa. Baba nemauya mamutengera GT6 iri panze apa, kamufana kebhosvo karipo.
panze. Obviously, blindfold, surprise. Ona murume. Kwenda ne bouquet ya mamuha. Ne bouquet ya $100. Tati, mkatano wana surprise. Au nyambama. Ema kuna mchifunga uti. Abana batsira muna. Amen. Tai pastor. Matibatsi. Usanetseka chinenge chiripo pa Facebook. Ingondo chiplayer maone kumba. Taona baba vachiswedera vachitarisa. Iwe nyara zvinopedzerana neanointing yapreacher ipapo. Mobozara kuti varume venyu vamwe vari kuteera masevhisi akundopita. Ari kutoipinda izvozvo. Ndoda kumubatsira agentleman aro mukadzi. Kuti munhu anonyemba kuti ndakabondera iye akarohwa. I'm speaking a word. Handina mwanasikana wangu acharohwa futi. Une kodzero yekudiwa iwe. Unofanirwa kudiwa. Kutsondewa netsoka netsoka. Jesus. The pastor speak. Ndotaura here. Ndotaura here. Ndotaura here. Ndaramba mwanasikana anoita rendeva. Ya. Panjaji. Pane munda uya wechibage une majanga asina kutema. Ndaramba ndikutaura pano. Kana achida kuita appointment newe isiri kumba kwenyu, isiri kuvabereki vake, ngaive appointment wenzvimbo dziri 8. Ngaakutore for lunch ku 3 monkeys. Jesus. Ndaramba vanakomana vangu vanosheredzerwa. Ngasananga mari yako. Amen. Zaita shoko. But ndutore. Munaenda kufa kuma. Kuitanda ndama kuma kuti saita kusache gumu. Pastor, treasure ndawe yako. Vasvika 15 baba. Pa 10 tinobvisa chegumi. Ndakabvisa chegumi chemukomana. I'm speaking a word that this nonsense must stop. Chokuti iwe ndiwe unosevenza asi mari yacho haina chine pundutso chainoita ndinozviramba right now. Iro shoko rakasika nyika yese rakanyorwa riri mumunhu. Let it come alive. Ngarisike joy yako. Ngarisike murume kwaye urohwe muchato kwawo. Ngarisike njere dzevana vako. Ngarisike mufaro wako. Ngarisike fitness yako. Ndambacha unotenga sikufitwa akutenga. Paunodya ngarisike utano wako. Jesus name. The centurion answered, I'm not worthy to house you under my house. And the Koni house under my roof. But just speak a word and my servant will be healed. Tikataura shoko pano, amayango inorwara inogona kupora iri kwairi. Tikataura shoko pano maiwe, toda kutongotaura shoko pano. Uya shama. Murume anonzi Goriati anongomira mangwanani so obva ataura kuti pane murume here pakati penyu, kana pane murume ngaabude ndoda kurwa naye. Murume anonzi David ari mukomana zvake anongobva abva kumakwai atumwa nababa kunopa madzikoma chikafu ndobva aona kuti ihondo yemashoko. Saka ini pandakuuya kuna Goriati ndisati ndakurova ndinotanga ndataura inzwi anokuti iwewe muFilistia usina kudzingiswa iwe Ndaita manifesto. kutouya kwauri kwete kuti ndiri kuuya ndega asi ndiri kuuya nezita raJehovha wehondo yevaIsraeri uri kushora. Handiri kushanda vamhema ipano vanoti nhasi ndine backup. Ndaakuuya ikoko nezita raJehovha
andikani kuna zita rinopfuura mazita ese. Tati andikani kuna zita rinopfuura mazita ese. Vakataura vari pan'anga, ndotaura ndiri muimba yaJehovha kuti makataura muri pan'anga, asi ndiri kutaura musevhisi ino kuti inini mweya wangu ubatwe. Handai gore regrowth, handidi kuramba zvinhu zvangu zviri pasa, ndarakadzi gore regrowth. Ndoda kutaura shoko rinokudza zvinhu zvangu. Ndinoda kutaura shoko rinoita kuti ndiexpande. Ndinoda kutaura shoko rinokodzera ingiriza. Ndinoda kutaura shoko rinokodzera ingiriza. Goliathi akajaira kuvatuka vachinyarara. Vakakutangira iwewe. Mamhepo aita kuti muri marombe voramba vakanyarara. Mamhepo aita murovi voramba vakanyarara. Mamhepo aiti munorwara voramba vakanyarara. Pati David akuuya anoti makanyararirwa ikoko. Vakakunyararira inzi vavo. Inini manje handinyarare. Ndatina handinyarare. Ndatina handinyarare. Vakanyarara inzi vavo. Vakati munofamba pavarume. Ivo ndobva varamba vanyarara. Ndobva vabva pavarume vacho. Asi pandakapinda inini ndakatodzinza. Usanyarara. Umbera Jesu apa. Umbera Jesu apa. Kuzanene apa. Toda kutaura izvi vakaungana kumakuva chero mumwedzi waNyamafufu, vakaungana kumarinda vachitaura vachidira fozha pasi. Neni ndamirawo pachikuva ndiri kuti unganai henyu, ranganai henyu, asi zvichakona. Taurai shoko asi haringa simbi, haringa miri, nokuti Jehovha ari kurutivi rwangu. Taurawo manzwi, taura manzwi pamusoro pekensa iri kukunetsa. Chiremba manzwi akataura, pandinoda kungotaurawo angu. Namavanga ake ndakaporeswa. Vanoiunganai henyu, asi zvichakona. Enyu mashoko amakataura haangamiri, haangasimbi, nekuti neniwo ndapepuka. Ndakutaura handinganyarari. Aitaverenga Isaiah chapter number 7. Inati madzimambo aungana vakati vanoda kundorwa neJerusarema. But vachida kurwa neJerusarema, unoona bhuku yaakutaura chapter 7 verse 7 yebhuku yaIsaiah yaakuti Isaiah anotumwa neshoko. Hakuna vanhu vakava moyo yavo yaakudedera. Zvikadzenda unovataurira kuti zvanzi naJehovha hazvingamiri uye hazvingaitike. Ndakamira musevhisi inoyi pane zvakataurwa pamusoro pefountain of life nemweya yetsvina. Ikati hakuna kwatinoenda, asi ndoda kumira pachikuva panapo. Ndobva ndadeclare kuti zvamakataura pagungwa hazvingamiri uye hazvingaitike. Zvamakataura pamusoro pevanasikana vangu pano hazvingamiri uye hazvingaitike. Makatorangana apati zvakona. Makataura muri pagungwa, asi ndaakutaura ndiri paaritari. Handati ndaakutaura ndiri paaritari. Ndaakutaura ndiri paaritari. Ndaiwabata pautanga. Jesus.
kudarika. Pane shoko randinofanira kutaura. Ndatakapiwa simba namusoro kwevekare pamazuva akare. Ondozaigovapo asi anokundisa ndimwari. Ashingamiri uye ashingaitiki. Asati unofanekedza. Ashingamiri uye ashingaitiki. Vakati mari ichaperera kuchipatara. Ashingamiri uye ashingaitiki. Vakati unofa uchiroja. Ashingamiri uye ashingaitiki. Imwe timu inotota namatai enyu asi ndinokurambidza ugama naMwari. Ndakamira panapa ndinoti ashingamiri uye ashingaitiki. Listen shamwari yangu, kune vanhu kutaura kuno vakatokugara matare azvinei vakatota madhiringi vari kumwa. Nendiwo ndauya mupano tatogarawo dare guru. Tagara dare guru. Matare avo ngavataure, matare avo ngavaronge, ngavanyore maminesi. Denga ngarinyorewo maminesi enyaya dzangu. Denga ngarinyorewo maminesi enyaya dzangu. You are talking the agenda. Guess what? Nendiwo bandare rino rakagara. You are talking the agenda. Tiri kurongawo muchato wako ivo vachida kuukonesa. Tiri kurongawo roora rako. Rega vagare matare. Nesu tatouya kuzogara matare. Vari kuti zvinokona, tiri kuti zvinoitika. Vari kuti anodzimwa basa, tiri kuti anopromotwa. Vari kuti haagarike, vari kuti haagari pamurume, tiri kuti anochembererapo. Vari kuti habate mwana, tiri kuti anoibata. Vari kuti anofa achitambura, tiri kuti unobudirira. Vari kuti hauivake imba, tiri kudeclare dzimba mumaguta. Vari kuti unofa uri murwere, tiri kuti utano is your portion. Vari kuti unofa uri wakatsongoka, tiri kuti uri mwana waAbhurahama nokutenda. Nesuwo tauya padare raJehovha wokumusoro-soro. Tagarawo mumitingi yedenga, tapindawo mumitingi yedenga ine ajenda iri nane. Kana vachiblema ropa redzidza, tauyawo mumitingi ina advocate ari nane. Murevereri ane ropa rinotaura zviri nane kudarika raAbel. Come on, obey the voice of the altar. Listen to the voice of the altar. Pane ropa pano rakayerera paKalvari rakati zvapera. Kutambura kwako kwapera, nhamo yako yapera, jambwa rako rapera, chirwere chako chapera. Zvapera. Tauyawo nepresidential amnesty, tauya nepresidential pardon. We have come to speak a word against every word that was spoken against your life. Korere growth expansion and increase. Aringa goyende mahara. Shaka motaurirwe ndikazvizwa. Ndoda kuenda pane chinofana kukura. Ndochiudza kuti iwe ndiri kutaura shoko rekuti vanosika ukure pano. Ndiri kutaura shoko rokuti vamwe vakukura pakutsvaka Mwari. Ndiri kutaura shoko rekuti nzara nenyota yekururama ngaive mukati memweya wangu. Ndiri kutaura shoko rekuti mweya wangu ngauve nenzara yekuverenga shoko raMwari. Kwete izvozvo zvoga, asi kunyange pakurarama kwangu handiri kuda rimwe simba. Handiri kuda growth yemweya, ndiri kuda expansion yemweya, ndiri kuda increase yemweya. Ndoda growth panyama, ndoda expansion panyama, ndoda increase panyama. Vandikanibatsira bhuku yazvirevo, mashoko emuromo ane simba. Saka iwe tanga kutotaura. Ndatitanga kutaura. Ndizoda kuti utaure. Ini ndiri kutotaura zvako. Iwe wotaura zvako. Vakati unofa uchirwara. Taura kuti handisi murwere. Nemabanga aJesu ndakaponeswa. Ronga vange Kwakadzivirira rugare. Wakatakura matenda edu pamuchinjikwa. Wakatakura matenda edu pamuchinjikwa. Begin to pray. Uchitaura shoko. Tona kunoshandura mutemo. Musevhisi iro iyi. Titi chikaone pano. Taushinja mutemo. Pabesaidha paikomo zvamvura. Asi
Praise and worship.
zvekuba kwenyu ndiwo unozviziva. Zvinorwa newe spiritual kuti mweya wako usasimuka. Ukambozvitarisa izvo kuti kubva muna January pawatisumukirei pakunamata kwako nepapi? Chasimuka pakutsvaka Mwari kwako ndechipi? Chasimuka parelationship yako naMwari ndechipi? Chasimuka mufamily yako ndechipi? Ndiri kuuya uchinzwa pano kuti Jesu achibva panyika anoti handivanyengetereri kuti vabve panyika, asi kuti muvachengete kune wakaipa. Kureva kuti pureya inogona kukonzera kuti maita pano inochengeta mwana ari kuUK, inochengeta mwana ari kuBoarding, inochengeta kunyange nemweya wako, inochengeta kunyange nebhizinesi rako iwewe. Saka toda kutombopinda mumutu yepureya tese pamwe chete, nokuti vainamata vaitonamata vari kumba kwaMariya, asi munamato wavo wakandobudisa Pita mujere. Kureva kuti munamato wauri kuita pano, shoko rauri kutaura pano mupureya rinobudisa family yenyu, because ndimo raitaura shoko rekuti Pita ngaabude, mutumwa ndobva atoburuka kudenga, ndokubva auya kuzobudisa Pita. Saka ndoda kuti iwe nenyika tipinde mumutu imwe chete. Handigoni kuti ndiri kutaurira shoko ndotaurira uyu, ndotaurira uyu, ndotaurira uyu. Izvezvi umwe noumwe ngaataure shoko. Uyu unoti tumai shoko, taurai shoko. Muranda wangu uruko anoita sei? Anoita right. Mukadzi uya wakaita sei ari pana Matthew 15 akaenda kuna Jesu. Jesu ndokutaura shoko, iye ndokutosvika kumba mwana apora. Handikani zvimwe zvatiri kurarama nazvo Mwari haasi kutozvida, ari kuda kuti simba rake riratiswe, asi ari kushayiwa vanotaura shoko. Vekunganga variko vanotaura zvichiitika, bati vekuchechi vakaneta. Toda kumboita pureya chaiyo pamberi paMwari. Tinokuteerera